Esinashi vazhinji venyu munongoona mapictures edu kungava kuri kuInstagram kana kuti mavideos ema all white parties, vanhu vakabata mashampagne, vanhu vachidya mari dzavo mototi tiri masatanist. Kwete, kuita ma all white parties hazvireve kuti uri musatanist. Musateerera nyaya dzose dzepasocial media. Mari inokusvitsa pane rimwe level rekuti unenge wava kuda kuita ma-experiments nezvimwe zvinhu zvisingakwanisiki kunzwisiswa kana uri murombo. Nashi, unomboziva kwandakabva here? Baba vangu vainge vari mufundisi wechokwadi, ende vaiti kana vakatanga kunamata kana madhimoni aibuda, ndo hwainge huri upenyu hwavo hwekungonamatira vanhu madhimoni achibuda. Kumba kwedu kwaigara kuine prayer meeting each and every day. Zuva roga roga rakasikwa naMwari, pamba pedu paitoitwa a prayer meeting. Ndakakura ndichiudzwa kuti kana munhu akanyanyisa kupfuma anopedzisira atova diabhorosi, atova satani. I used to believe it, asi ndakazoti ndati yarukei ndava kunzwisisa kuti chii chinonzi upenyu. Ndakati ndakagara ndikaona kuti asi baba vangu vanonzi is a man of God, but baba vangu vanotambura. Takakura tiri vana vaishayirwa mari yeschool fees. Pazvainzi nhasi vanhu vari kudzingwa, ini ndaitogara ndasimuka ndotongotora bhegi rangu because ndaitoziva kutoti baba vanenge vasina kutobhadhara school fees. Baba vangu vairarama nekukumbira maofferings kubva kuvanhu vainge vatoriwo varombo kutodarika urombo hwainge huina baba vangu. Izvozvo zvakasvika pakundipowa. Ndakazoti chero zvikanzi zvadii, inini I am going to create my own destiny. Ndichatsvaka mari yangu yakawanda zvekuti I will enjoy until I die. Business rangu randakatanga kuita ndainge ndiri money changer. Ndichiita zvewu money changer kudaro ndo pandakabva ndachizosangana neumwe mukomana akazova best friend yangu, akazoshayika zvake neaccident. Asi ainge ari mwana waminister. Akandiudza kuti ainge atumwa nababa vake kuti anga achitsvaka munhu ari trustworthy aizopota achivachinjira mari dzavo. Vakatanga vachandipa mari pashoma pashoma until vaona kuti ndiri munhu akavimbika, ndokubva vachizotanga kundipa mari yakawanda. Vakazondipinza mune rimwe business, vainge vachiita zvekusmugla diesel richibva kuMozambique richiunzwa muZimbabwe. Ipapo pandakatanga kuita business rediesel ndo pandakatanga kuitawo mari yakawanda. Mari yandainge ndava nayo yainge iri mari yainge yakawandisa. Ndakasvika pakutenga Mercedes Benz, kuvaka imba. Makamboona imba inenge ine elevator mukati. Ndakatenga imba yakadaro muJoburg, nekunodya kuDubai, kukwira private jet kungoenda kunodya kuDubai. Ndipo pandakabva ndachizopindawo muclick yaGinimbi. Wese anoti Ginimbi aiva nemasacrifices aita kana kuti aiva nenyoka. Muri kunyepa, ndinokuudzai nhasi kuti manyepo. Murume uya aingova nemari uye zvekare he was very confident. Isusu seni zvangu ndainge ndisiri close kwaari, but ndainge ndiri shamwari yeshamwari yake, ndinogona kumupupurira. Nekuti kana wava mbinga chaiyo unosvika pakuziva kuti mari inoshandei. Ende mari haisi yekusevha. Kana wava nemari, mari inodyiwa yose kusvika yapera, nekuti mangwana unenge uchizviziva kuti unenge watova nedouble more. Saka varombo havakwanisi kuti vange vachizviziva izvi. Nekuda kwekuti iye he was a billionaire muZimbabwe, vanhu vatema vanozongogumisidzira vava kukuvenga nekukupomera huroi. Isusu taitongoziva kuti upenyu ndewe kudya mari yako uchiita mapati kunyangwe nyika ikavhunduka. Saka dambudziko riripo nderekuti kana wava nemari ukanyatsokuita mari unopedzisira wava neboredom, kutoboekana. Usati waita mari kana uri murombo it won't make sense. Asi kana ukanzi waita mari yakawandisa zvekuti mumba mako unenge uchigara uine kana 10 million US dollars, uine mari yakawanda kudaro ngekuti unoita chero chaunenge uchinzwa kuda chero nguvai. Kana ukati ndoda unotenga mota 20, unongobuda uenda unotenga motikari dzako 20 sekunge uri kutenga chingwa. Unopedzisira wava kungoboekana
usingachazivi kuti woita sei neupenyu. Unotanga kunzwa sekuti upenyu hwekungorarama zuva nezuva uchidya mari dzako zviri normal, zvinenge zvisingachanakidzi. Unokwanisa kunge uine imba yako, kungava kuri kudomboshava, from domboshava kupinda muHarare kuenda kunodya kuhotel. Unenge uchitozvibvunza kuti chii chandiri kuita kwauri, zvinenge zvichitokubohwa. Ndipo paunotanga kutarisawo kune dzimwe nyika uchida kuonawo kuti kune dzimwe nyika vanombozvifambisa sei. Unenge wava kutsvaka mapati ane flavor in bracket akasiyana, not manormal party ekungoti vanhu vaungana muchiridza music muchinwa doro. No, kune mamwe mapati anenge aine ka flavor mukati. Panguva iyoyo kana ukasangana nezvinenge zvakufadza, ndo paunenge wava kuti ndava kutanga kurarama manje. Nerimwe gore mumwe mukomana uyo anogara kuLagos achiri mupenyu muNigerian, he then contacted my friend because iye aitawo zvekuhodha oil kuRussia ichiunzwa muMozambique. Saka akafonera friend yangu akandiudza kuti ainge achimukoka kuall white party yake. Ndikati neniwo ndiri kuda kuendako kuNigeria. Saka takabva tachizoenda kuNigeria. First we flew to South Africa, tikatora a private jet. Inini neshamwari yangu tainge tiine dzimwe mbinga dzatainge tiinadzo. Takazoti tasvika kuNigeria kwainge kuine macelebrity echikadzi. Iwawo avo mamwe amunoona mumamovies vanotobhadharwa nembinga kuti vange vachingovapo kungorepresenta. Kana mbinga iine mari, kana ukangodawo kungorara naye unomupa mari ngekuti ange achizobvuma whether she is married or not. Saka tainge takatogadwa, paitova heavy police and yainge yakatotenderedza imba yose tichinakidzwa because ipapo painge paine mabillionaires, vanhu vemuNigeria vane mari dzavo, asi tainge tisina kunyanyisa kuwanda. Kubva zvatainge takasvika pamba ipapo tainge tisingazivi kuti kune imwe hall tainge tiine zvatainge takagadzirirwa. We were having a party in another room. It was a big lounge area. Ndokwatainge tichinwa zvedu ikoko, tichitandara tichifara nevamwe vanhukadzi vainge varipo. When it was midnight, vakadzi macelebrity vekuNigeria vainge vakokwa, they were being paid. Ende ndakatona mamwe maNigerians, mabillionaires vachitora macelebrities echikadzi avo ainge aripo vachienda navo mumarooms akasiyana siyana, even though vamwe vacho vainge vachinzi vainge vatori married. Izvi ndo zvimwe zvinoitika kana kuri kunzi unenge uine mari, unokwanisa kungorara nemukadzi waunenge uchinzwa kuda panguva yacho iyoyo. So when it was midnight, ndipo patakabva tachizotorwa tikanzi gentlemen come. Saka uko kwainge kuchazongoenda vanhurume chete. Vakadzi vakazosara zvavo vaina DJ wavo vari mulounge area vachinwa. Vamwe vainge vava kutobatwa zvavo nehope, vainge vapedza basa ravo, vakanzi anenge achida kuenda anoenda. Saka imba iyi yainge yakakura, sezvamunoziva kuti maNigerian ivo kana vachivaka vanovaka mazimba akakura. We were then taken to this other big hall. Hall yainge yakakura iyoyo kutoita kunge imba pachezvayo. Ndakatarisa ndikaona kuti pakati pehall painge paine mubhedha wainge wakagadzirwa kuita kunge altar. Pambedha apa painge pakarara umwe mukadzi ainge akanaka zvisingaite. Ndainge ndisati ndakamboona mukadzi akanaka ane body shape inovaraidza kudaro. Mukadzi uyu ainge akaradzikwa pamusoro pemubhedha asingapfakanyiki kana kuita sei. Ndakatombofungidzira kuti zvimwe kuda chainge chiri chetunha, but chainge chisiri zvacho chetunha. Ainge akaitwa makeup yekuti aite sekunge chitunha chaicho. Muviri wake wose wainge wakashenuruka nekuda kwemakeup iyo yainge akaiswa. Ainge asina kana hembe yainge akapfeka, asi muzasi mainge makawaridzwa machira elace aya anoita sekunge machira anoiswa pamusoro pecoffin kana munhu ava kuda kunovigwa.
pamuviri wake paiva paine plata hombe yechikafu. Muplata umu mainge muine chikafu chakasiyana-siyana. Maiva nesushi, nyama dzakabva kuJapani, nyama dzehove dzakasiyana-siyana, nemichero yainge yabva kunyika dzakasiyana-siyana like Israel, Turkey, zvekare nekuGreece. Mainge muine maolives, mablueberries, mainge muine magrapes ekuGreece anonaka acho. Then muridzi wepati akabva achizoti kwatiri, gentlemen, nguva yekuti tinge tichidya yakwana. Saka iye akaenda ndokubva anokisa mukadzi uya. Then ndokubva tachizonzi tinge tichizotora maplates. Takatora maplates, taifanira kunotora chikafu ichocho tichishandisa mafork egold, pure gold, tichidya nemafork egold. Saka waiti kana ukatora nyama, watora nyama, mukadzi uyu ainge akazodzwa maspices akasiyana-siyana, ende waiti kana uchida panenge paine chili, kana uchida panenge paine sauce yebarbecue, waingotenderedza nyama yako yaunenge watora kubva muplata, kana kuti masalads, kana kuri kunzi unenge uchida kuisa masauce on top, waingotenderedza panenge paine sauce yacho. Muviri wake kumakumbo kwainge kuine chili, muzvidya umo mainge muine barbecue, nemukati mezvidya tichienda kumusoro zvakangodaro. Mukadzi uyu aisambofamba ainge akatodzidziswa kufema zvishoma nezvishoma, zvekuti waiti kana ukamutarisa waikwanisa kutofungidzira kuti ichi chitori chitunha. Ndakadya chikafu ichocho apa tainge tichinwa champagne. Painge paine imwe champagne that was reserved for that type of food. Champagne iyoyo takaudzwa kuti each bottle costed more than $15,000. It had been imported from France. Mukoma Nashey, takadya zvedu, takazoti tava kudzoka ndo patakaseka nefriend yangu tiri muprivate jet tikati maNigerian anoziva chinonzi kunakirwa. Tainge tichidawo kutohosta party iyoyo, but friend yangu akazongotorwa zvake nenguva. He died in an accident. Vamwe vanokwanisa kuti tiri varoi, asi kwatiri it is not witchcraft, itongoriwo art yekuratidza kuti isusu tiri mbinga, tine mari, tinokwanisa kuita zvatinenge tichinzwa kuda nevakadzi. Whether you are a celebrity kana kuti you are not a celebrity, kana uri mukadzi tinokwanisa kungokushandisa zvatinenge tichinzwa kuda newe. Vamwe vanokwanisa kufungidzira kuti maybe ndo satanism yacho, but it is just boredom, nekuti unenge uine mari unokwanisa kungo haya kana mukadzi wekuti wakarara iye anenge akangokutarisa usiku hwose. Apa anenge ari mukadzi waunenge watohaya kubva kana kuAmerica, anenge akudhurira ari an escort usingarare naye. That is what money will do to you. Kana isusu taikwanisa kuita zvinhu zvakadaro, ko vanhu vane mari dzakaita sana Bill Gates vanokwanisa kuita sei nemari dzavo? Vazhinji venyu munoswerovenga Ginimbi muchiti ainge aine mushonga, asi inini ndinomumiririra chero kupi, chero pamberi paMwari ndinomumiririra, because ndinoziva upenyu hwemari kuti hunokuita sei. Upenyu hwema all white party hauhusi hwekuti unenge uchitsvaka ropa rekunwa kana kufidha nyoka dzako. No, isusu tinoitira white party awa nekuti unenge uchida kungoratidza kuti uri munhu ane mari. Munhu murombo haagoni kupfeka zvinhu zvichena usiku hwose achinwa doro, nekuti neurombo hwake anozvisvibisa. Kana uri murombo, kana nzvimbo kwacho kwaunonzi uri kuenda kumapati munenge muri muhuruva, asi isusu tikaenda kuma all white parties tinenge tiri mumba mekuti haumbosvibi, ndokusaka tichizopfeka ma all white. Murombo haangapfeke all white achienda kupati, anodzoka hembe idzodzo dzinenge dzakasviba zvisingaiti. Nyaya yekuNigeria, it is just that unenge wasvika palevel yepamusoro, unoziva kuti sei tichiita zvinhu izvi Nashey, nekuti mari inogona kutenga zvose. Pasi panapa mari inotenga zvose. Unotenga motikari,
unotenga friendship, unotenga chikafu, unotenga vakadzi, unotenga companionship, asi haukwanisi kutenga inonzi feeling yekufila as if you are still a human being. Apa ndikuedza kuti kudiko kana uri murombo ukanotengawo kana bhutsu kana $200 unotoitawo feeling yekuvhunduka kutofara kuti iniwo ndakwanisa kutenga bhutsu, ndazvitengerawo bhutsu $200. Kana wava nemari kunyange ukanzi watenga Rolls Royce inodhura sei hauvhunduki because inenge itori change money kwauri. Unenge wava kuda kuita zvimwe zvinhu zviri extraordinary. Paya pavanoti money can buy you everything, aiwa ikoko ndokunonzi kunyepa. Money will never be able to buy you anything, asi mari inokwanisa kuti unge uchiita zvinhu zviri extraordinary. Ndokusaka vanhu vane mari vachifarira kuhosta mamwe mapati ekuti imimi munoona sekunge mapati iwawo anenge aine satanism mukati, but it is just that unenge uchida kungofilawo as a human being, kungoitawo zvimwe zvinhu zvekuti zvinokuvhundutsa uye zvekare zvinovhundutsa vamwe vanhu. Asi tichidzoka panyaya yaGinimbi, murume uya aingova neenergy yekuti mari inofanira kudyiwa, kana uine mari idya mari, nyika ngaikuone, ngaishotewe uchidya mari dzako. Kudya pachituna hazvireve kuti uri musatanist, mukoma Nashey. Kana ndikatarisa vanhu vanotambura ndinozviziva kuti havambofi vakazvinzwisisa zvinhu zvandiri kutaura. Dzimwe nguva ndinozvibvunza kuti ivo vacho vanoti nyomba, vanoti tiri masatanist, dai kwanga kuri kunze vainge vakawana mikana yakaita semikana iyi yatiinayo, like nyaya dzekupiwa motikari. Vamwe vanongoshora vachiti mbinga dzinopa vanhu motikari. Kana wanga uri iwe ukanzi wava kupiwa Rolls Royce iyi nachivayo, ungairamba? Vangani venyu ngatimboudzana chokwadi panapa, vangaramba kunzi vapiwa Rolls Royce? Nashey, minamato yako haifi yakagona kutenga vhiri rimwe chete reLamborghini yangu. All white parties awa atinoita because tinenge tichida kunzwa sekunge tatova kudenga tiri vapenyu. Handiti hanzi kudenga vanhu vanongogara vakapfeka zvinhu zvichena vachinakidzwa vachifara. Kunyange zvikanzi zvinenge zvichityisa kwamuri, asi kwatiri isusu zvinenge zvichitotinakidza. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi minamato yedu vamwe haigoni kutenga kana haigoni kutenga kana vhiri reLamborghini. To those vane Google padhuze, can you Google for us kuti vhiri reLamborghini rinoita mari? Zvakangooma hazvo vedu we. Zvakaoma, asi ndo nyaya yavo. Hanzi mukomana Ainge Asina Kuromba, asi kana wava nemari hanzi unenge wava kungoda kungoita zvimwe zvinhu zviri extraordinary zvekuti vanhu vanofungidzira kuti wakaromba, izvo hapana. But kunyange zvikanzi munenge muchida kuita zvinhu zviri extraordinary, kokuzodya sushi pamunhu anenge akaiswa makeup kuita kunge chituna. Kana makamboendawo kumaparties akadaro, you can come to my inbox and share with us your own side of the story. Rekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudaiso. Hanzi Brother Nashey, ndinotoziva kuti vanhu vachandituka, vamwe vachati une moyo wakaomarara kuita kunge dombo, asi upenyu hwemuZimbabwe unotoda kuutsinye kuti unge uchizotopona, unge uchibuda muhuruva. Ini ndafunga kuti ndinge ndichizoenda kuCanada. Ndicharamba hangu ndichingoteerera maconfessions enyu amunoverenga paYouTube, but ndinenge ndava kuCanada. Brother Nashey, ndiri mukadzi, ndine makore 28 years ekuberekwa. Inini nemurume wangu tinogara tose kunoko kuZimbabwe. Tava nemakore 8 tichigara tose. Tine vana vedu vaviri. Murume uyu anondida chaizvo, asi dambudziko riripo nderekuti murombo wekupedzisira. I am a teacher by profession. Zvinhu zvakatongooma hazvo mukoma. Iko zvinozvi chava kundiodza moyo wangu ndechekuti ane chirwere cheitsvo, kidney disease. Zuva nezuva mukoma Nashey anogara achingochema
apa dialysis inodhura. Apa muno muZimbabwe hakutorina mishini yemadialysis kana mari dzemapills. Mumba munongogara muine nzara. Kamari kandinenge ndawana, kamari ikako kanofanira kuti kange kachienda kumedication yake. Ndiri kuzviona sekunge inini ndiri kutongosafira mahara. Ndinoona kuti kana ndikaramba ndiinaye ndinofa ndiri murombo. Zvakaitika ndezvekudai. So ndakatanga really munguva yelockdown apo pandainge ndichipindawo mumadating applications akasiyana siyana. Saka ndakabva ndachizoti muri muna 2024 ndo pandakazopinda paBadu ndichitsvaka hangu vanhu vekunze. Ndipo pandakaita rombo rakanaka ndikasangana naRobert. Robert ainge auya kuZimbabwe, ainge ari kuVictoria Falls for a vacation. Saka ainge aripo paBadu ipapo chiapplication chekutsvaka vadiwa. Saka ndakabva ndachizotanga kutaura naye. Ndaitofungidzira kuti murungu ari muno muZimbabwe kana kuti kuSouth Africa. Robert murume ane makore 68, is a white man, anogara kuCanada. Saka so far akatouya kunoku kuZimbabwe it is 3 times, kusanganisira nepekutanga ipapo paakanditi uya kuVictoria Falls ndikanospenda 2 days ndiinaye muhotel room make tikasimbisa rudo rwedu. Izvi zvakaitika murume wangu asingazivi. Ini hangu ndikutozviudza kuti zviri nani kuti ndinge ndichienda kuCanada, kunyangwe ndikati hazvina kunaka zvandoda kuita, but still visa rakatobuda. Ndangomirira chete kuti ndinge ndichienda and I can't wait anymore. Robert anondida ende ndakaroorwa pachiwande. Vabereki vangu vakafara pandakaroorwa inini. Mabrothers angu vakabva kuSouth Africa vakauya nevamwe vanasisi vemumhuri mandakaberekerwa inini. Hakuna vamwe vanhu vanotombozviziva kuti ndakatobvisirwa mari. Ndakangoroorwa muchinyararire, vanhu vasingatozvizivi. Murungu akasvika pamba pedu huri usiku, tikabva tachizodzokera kuhotel. Ndakadzokera naye kuhotel huri usiku. Saka nemurungu uyu takabva tachizoenda kucourt tikanoita court wedding ndichiperekedzwa nehama dzangu. Inini nemurume wangu wandigere naye uyu weitsvo dzake dziri kumurwadza hatina kuchata kucourt. Saka kwandiri handina mhosva yandiri kupara because I was not yet married, but now I am married. Kwamanashi mhuri yose inozviziva uye zvekare vanotonditsigira nekuti Robert anotumidzira mari. Iko zvino zvekuvaka kuri kuita baba vangu musha wavo nezvipfuwo zvakatengwa kuburikidza naye Robert. Ende ndakanzi ndinofanira kuti ndige ndichigadzirisa mabirth certificate evana. Mabirth certificate ndakatofonerwa muna January uno kuti mabirth evana aita, because vana vangu vanofanira kuti vange vachizotevera kuCanada. Ndichibuda munyika ndichati ndiri kuenda kunotsvaka basa kuSouth Africa. Ndakatogadzirirwa visa rakatobuda, spouse visa ratovapo papassport. Passport iyi inogara kumba kwemuroora wangu, mudzimai wehanzvadzi yangu. Mapepa ose atoripo. Apa ndichatoenda kunokolekta mabirth certificate matsva evana asina zita remurume wangu, kuitira kuti kana ndava kuda kuvatora kuzoenda navo kuCanada mazita iwawo haazonetse, because panenge pasina zita remurume wangu. I'm just like a single mom. Murume wangu haana kana plan, mukoma haana kana plan zvachose. Iye anongoziva kuti kana ndikauya nemari mumba anenge achitarisira kuti mari iyoyo inge ichinotenga medication yake. Ndakamuudza kuti kana ndikaenda kuSouth Africa ndichange ndichikutumidzirai mari. Iye anoti hapana chakaipa. Haasi kutozviziva kuti musi wa5 March iro rinogore pandichasimuka paRG airport ndiko kupedzisira kundiona. Haazondioni zvekare. Dambudziko riripo nderekuti inini mukoma Nashey zvekuramba ndakagarira nhamo handidi. Brother Nashey ndine nhumbu. Nhumbu iyi ine 3 months. Chokwadi ndechekuti handizivi kuti nhumbu ndeyani. Inogona kuva iri nhumbu yaRobert nekuti akauya kunoku ndikaspenda almost a week ndiinaye tichirara tose
there was no protection at all, kana kuti inogona kuva iri yemurume wangu wekuno kuZimbabwe nekuti tichiri kurara tose pano nepapo, but ndinongonamata kuti dai ikangova iri nhumbu yaRobert nekuti mwana iyeye ndiye anozogadzika upenyu hwangu muCanada. Kana akazvarwa ari mutema, handizivi kuti ndichaita sei. Ndichatoita zvekunyepa kuti majinzi angu akasimba kumudarika. Ndichiri kuti kana ndikatarisa murume wangu achitambura nekurwadziwa nemakidneys, ndinorwadziwa. Akandibata ruoko achiti dai Mwari vangondiporesa ndakwanisa kuonawo vana vangu vachikura, but ndinoti kana ndiri ndega ndoti nhamo yakadai kusvika riniko ndichingoita zveteaching ndisina kana mari svino yandinombopiwa. Apa ndiri kuti kana ndikafunga Robert akura anogona kufa chero nguva nekuti akura. Saka kana ndikaendako ndikamuzvarira mwana ndinenge ndasara nenhaka, inheritance yakakura yekuCanada. Varungu lifestyle yavo yakasiyana nesu vanhu vatema. Robert angori nesister yake who is 71 years and Robert haana kana kumbogara akaita vana. Saka musi wa5 ndo rinenge riri zuva rekusununguka kwangu. Uye zvekare murume wangu kana ndikamusiya akazozviziva anokwanisa kusara achifa, but ndichatochinja line ndichingosvika kuCanada. Ndinenge ndava kutoshandisa imwe WhatsApp because zvekuswera ndichizonetswa kupinzwa mumatare nezvehama zvake ndinenge ndisingade. Saka ndinenge ndichingotaura hangu nevabereki vangu. Zvinorwadza, I know mukoma Nashey, moyo wangu uri kurema, asi nzara yemuZimbabwe haina tsitsi. Inguvawo yekuti ndinge ndichichinja upenyu hwangu nehwedzinza rangu nevana vangu. Ndichange ndichizoteerera channel yenyu yeYouTube ndiri kuCanada hangu, and ndinokufarirai mukoma. I will always listen to your channel. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi ndiri kufanira kuti ndinge ndichienda kuCanada nhasi musi wa4, next month musi wa5 musikana ndinge achitobuda muZimbabwe going to Canada. Zvakanaka here zvavari kuda kuita kana kuti kwete? Apa hanzi ndatova nevisa passport iri kugara kumba kwemuroora. Murume wavo haatozvizivi kuti kwatova nepassport. Zvakangooma. Ngatitaurei navo mucomment section. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukoma Nashey muri sei zvenyu izvi zvakaitika paChristmas. Saka ndainge ndabva mukunetsana hangu nemudzimai, because mudzimai wangu iye haafarire kurara neni nguva dzose. Saka pachinzvimbo chekuti ndinge ndichienda kumba after ndabva kuchechi wainge uri usiku, ndo pandakabva ndachizonzwa nyama dzichipisa. Ndikabva ndachizodhiraivha motikari yangu ndisingaende kumba, asi ndakabva ndachizoenda kumaAvenues. Mari yandainge ndiinayo ndainge ndiine mafake. Ndine chimwe chipindauko changu chandinoita chandisingakwanisi kukuudzai. Munokwanisa kushamisika kuti sei vamufundisi vachifamba nemafake $100. Ndo zviripo mukoma. I can't give you a lot of information. Saka ndakati ndichidrive ndakangoti ndinongonoonawo vakadzi vekumaAvenues. Ndakabva ndachizoona umwe mukadzi uyo akazonditora moyo, tikabva tachizowirirana neprice. Ndakamukwidza motikari yangu tikabva tachizoenda kune imwe lodge. Sezvo tainge tatukana nemukadzi haana kana kumboita basa nazvo kuti anga achinditsvaka. Takaita zvese zvinoitwa nevanhu vakuru usiku hwose. Mangwana acho makuseniseni ndakamukira kuma4 ndikabva ndachizomupa $100, but 100 yandakamupa yainge iri mari yefake. Saka ndakamupa mari yefake, iye akatofara chaizvo. Ndikabva ndamusiya achitondiona sekunge ndainge ndiri mbinga. Kubva musi iwoyo kusvika pari nhasi upenyu hwangu ndikangoti upenyu hwakamira. Kubva pandakangosvika pamba mangwanani acho iwawo, simba rangu semurume rakabva rangoenda. Ndakamboedza kuti ndige ndichimanikidza kurara nemudzimai, but hapana kana chakafamba. Pakutanga ndakati zvimwe kuda ndainge ndaneta
ndakamboedza svondo rakatevera zvikaramba, ndikatenga mablue pills ndikanwa zvikaramba, ndikaenda kune vanhu vaya vanotengesa mishonga yekuti murume awane simba murodhi ndikanwa misanganiswa yemishonga, asi nhengo yangu yainge ichingoramba ichita sekunge yakafa. Ndipo pandakatanga kuziva kuti pane chakaipa chakaitika kwandiri. Mukadzi ainge ongondibvunza kuti chii, sei musisina simba? Saka ndakabva ndachizongoti muedzo wadhiabhorosi, ndichiziva hangu kuti pane zvakaitika. Doro randakabika rava kuvava. Pandakaona kuti minamato yangu haisi kushanda uye zvekare nhengo yangu iri kuramba kumuka, ndakabva ndachizoita zvisingatarisirwi kuti vamufundisi vange vachiita. Ndakabva ndachizoenda kune imwe n'anga mushure mekunge ndakatanura jaketi rangu reufundisi ndikasara ndiri munhu. N'anga iyi iri kuEpworth. Ndakabva ndachizoenda kwairi ndikabva ndati ndozviripo, yakatondiseka ichikanda hakata dzayo ikati, mufundisi wakadya chemahara, iko zvino wazvimbirwa. Saka ndakanzi ndinofanira kuti ndige ndichireurura. N'anga iyi yakandiudza pachena kuti hure riya ndiro rakandigadzira, rakaisa mishonga nekuti ndakamupa mari yefake. Hanzi mari iyoyo yakatosungwa iri mune rimwe bako, mutongo wacho ndiwoyo wakaoma. Hanzi kuti ndinge ndichikwanisa kugadzira dambudziko iri, kuti iyo n'anga ikwanise kurapa zvekare kundirapa, kuti nhengo yangu itange kushanda, ndinofanira kutsvaka mukadzi iyeye kuma avenues. Chiso chake ndinochiziva. Hanzi ndinofanira kuti ndige ndichizoenda naye kumba kwangu ndonopfugama pasi ndichimukumbira ruregerero pamberi pemudzimai wangu. Ndinofanira kumuudza kuti ndakamunyepera nemari yefake, uye zvekare ndinofanira kumubhadhara mari yechokwadi isiri yefake. Wangu mudzimai akatarisa. Brother, ndakachema ndiriko kuEpworth ndikati hazviite izvozvo, zvinobva zvaparadza zvakawanda because ndiri mufundisi, nekuti kana ndikangobuda pachena kuti ndozvandakaita mudzimai anozoti kudii. Saka n'anga yakati kwandiri, sarudzo ndeyako, ruregerero pamberi pemukadzi wako kana kuti uchafa wakadaro. Iko zvinozvi ndinongogara ndakati tuzu, ndinongotarisana nemukadzi wangu. Dzimwe nguva ndinomuka akarara padhuze neni, ndinonzwa kuda kurara naye, asi sabhuku vanenge vachiramba kushanda. Ndinonzwa kuda kumuudza chokwadi, asi rurimi ndinonzwa kuti rinenge richindiremera. Ndinoziva kuti kana ndikasamukumbira ruregerero pamberi pemukadzi wangu, upenyu hwangu mukoma hunenge hwakatooma. Ndoita sei naye mukoma Nashey? Ndongozviparadza here semufundisi kuti ndige ndichizova nesimba randainge ndimbori naro kudhara? Ndinonzwa kuzvinyarira ini. Yo vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu ava vamufundisi. Ngatitaurei navo mucomment section zvakangooma yazvo veduwe. Vedare, ndo mamessages awo atanga takakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera. Yo zvakangooma hazvo veduwe.